Ndinoitwa Gloria Maposa. Ndabva kubudiriro 3. Testimony yangu yakamira yakadai. Musi wa 6 August ndakauya pano. Chekutanga ndinoda kutenda Mwari vakashandisa muprofita wavo kutaura kuupenyu hwangu. Prophet vakataura zveupenyu hwangu zvese, kubva mukukura kwandakaita, kuchikoro kwandakaenda, kusvika pari zvino nevana vangu vese vandinavo. Misfortunes ako anonyanya kuuya muna November, muna February. Kureva kuti unowanzoita nhumbu muri muna February. Yes, Papa. Wobva wazosununguka muri muna November. Thank you, Prophet. Vana vako vazhinji ndeva November. Thank you, Prophet. Dzinobatira pana February apa. Izvozvi une vana vangani? Ndine 6. Prophet vakataura zviri mukati memwoyo wangu zvakadzika-dzika, yatinoti secret, munhu yausingakwanise kuudza kana munhu. Saka ndaiva nesecret yangu yaingogarawo ichingondishungurudzawo muupenyu, ndichishaya kuti ndichaita sei nezvazvo. Secret iyi yaiva yevana vangu. Vana vangu ava ndine vana 6. Pane vana 2 vekupedzisira vandaichengetesa murume wandaiva naye, asi vasiri vemurume uyu. Kutaura kunoku vana vauinavo ndevana? Ndevana masana. Asi uri kuti ndevana? Ndevagari. Saka ndinoda kutenda Prophet nekudzikisa zvinhu zvaindiremera muupenyu. Ndinovatenda chaizvo nekuti zvinhu zvaigara zvichindinetsa kuti zvinhu izvi zvikazobuda ndichazozvifambisa sei. Ukaramba wakazverera zvinokunetsa. Thank you, Prophet. Vana ngavachengetwe kudzinza ravo. Notenda. Murume uyu akandiratidza vhidhiyo yaakarisivhawo aitumirwawo nemumwe munhu. Akanditi, ko iwe ndezvipi ko izvi? Ndikati, izvozvo zvamaona ndizvozvo, ndicho chokwadi ichocho. Ndikamuudza kuti ndine urombo kuti zvazonobudira kuchechi, nekuti ini ndega ndandisingakwanise kukuudza izvozvo. Asi mwana wese kunani? Kuna baba vake. Mwana wese kunani? Mwana wese kunani? Zvikonzero zviriwo zvekuti murume uyu ndaimutya, nekuti mukurarama kwangu muupenyu hwangu naiye aigara achindishungurudza, achindiabhuza, aindirova, kana akandirova aigona kurova zvekupunza zvinhu zvese mumba. Saka ndaitotyawo kuti manje ndikamutaurira nyaya yakadai anotondiurayazve. Asi ndinotenda Mwari burikidza nemuprofita kuti vakabudisa nyaya iyi.